baba Isabel faidza ichimwe Zimbabwe yamirira icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mondero mukati mekufamba mukati mekufafadzani kuti kutika matima nawo senyika ino reka ningoti paka Mutare chekwa Mutare chiri kuti tani muri yeZimbabwe ndine nyaya iri kutochema nevanhu yakaitika mukati menzvimbo yeMutare kune rimwe location zviyazi kuti location imwe neimwe ine nzvimbo yayo nechirengi chayo chinenge chichitendera makombi kana mabhazi paanosvika kana kuti patakura vanhu vamira but nzvimbo yese inoungana makombi kana kuti mota dzinotakura vanhu panomira mavhenda pozoita vanhu vanoisa misika ipapo. Saka nzvimbo iyi ina vamwe mai vanga vachigara panzvimbo iyi vane musika wavo vanoita zvekutengesa but nzvimbo isokuziva kwamunoita mhuri yeZimbabwe misika mamiriro yakaita hakuna munhu anokwanisa kuita 4 meters kubva paari kutengesa achienda panotangira mumwe anongorima 1 meter 2 meters mumwe ndingo padhuze muchitengesa muri ipapo kana muchibhadhara amumhanye panenge pasina chiviko panenge pakaiswa chivakwa kana musingabhadhari panenge pasina kutombovakirwa kana kanzuro ikasvika munomhanya nekutiza nokuti zvamuri kuita asisi pamutemo. Pane vamwe vanga vachitengesa pasina kuvakirwa mukati menzvimbo yandiri kutaura vachigara kudaro mhuri yeZimbabwe iko zvino zvitaura kuno kwatinoita mhuri yeZimbabwe kubva makore anokuda kuita 5 pafauna nokuri kuita ivo 3 vochi 4 afa izvezvi mushure mekuti vaitaura mashoko ekuti panapa ndiri pangu ndini ndakatanga nepano kana uchida kuzotengesa pano autengesa uri padhuze neni make sure kuti unenge uchivhurika uri kure panotengesa ndega but vanhu vandiri kutaura vakafa vanhu vaiuya vachiti ko nyika ndiyenyu mega here ingawani zvinhu zvenyu zvinoperera apa ukauya ukatengesa apa ingawani kanzuro ikauya tinotiza tese angotengesa ipapo vamwe vairiwa negumbo angoenda kumusha kana kuenda kunorapwa angasingadzoke arohwa nemusana vamwe vaidonera panzvimbo vamwe mai vakarwarirwa nemwana varipo vachibva vaenda zvachose havana kuzodzoka but mwana wavo haana kufa. Izvezvi mhuri yeZimbabwe musi weFriday last week kune munhu akaenda ipapo mushure mekuzwa kunzi apa bhururu apa tengeserwa akati hapasi pawo ingawani kanzuro ikasvika vanotiza 1 right achibva kunotengesa ipapo asvike ipapo munhu mukoma KB ndokutanga kuti mututu munhu achibva dona achibva uyu akadonhera ipapo Zimbabwe vari munzvimbo yeKwaMutare vanoziva munhu akadonha ari pabasa atoronga basa rake zuva rekutanga ndozuva raakafa ndobva aenda achinosvika kuchipatara kanzi zamai munhu kubatsira munhu achibva afa. Munhu afa kudaro hama dzemunhu dzakatakura munhu dzikadzuka naye zuva rekuvigwa kofini ichibva yanoiswa pakafira munhu paaishandira zvinhu zvaaitengesa zvikatanga kukandwa vanhu vachiungana ipapo vamwe vanhu vachiratidza kuti ivo vari kuziva zvinhu zvakaitika vanhu vachiimba vachitaura mashoko ezvinhu zvavanoziva vamwe shoingo soko yekunzi ndimi makauraya tozviziva kuti hamuri kutengesa nevamwe pachimbwa mashoko aya vanhu vachitora zvinhu vachikanda mudenga zvinhu zvaaitengesa zvichipwanyirwa ipapo vanhu vachichema ipapo kofini rakunosumudzwa ndokubva ranoiswa zvakare mberi kwemunhu anotengesa uyu anofungidzirwa right. Vakaenda nemunhu panzvimbo vakasvika vakachema vakazama kuita zvaiita vamwe vachitora hembe dzake zikanzigadzikwa chirwe pano dzaanga akapfeka zuva iri raakarwara ndobva mvura yamaiwa ipapo mutumbi usati wasumudzwa mukoma KB amai vari kutaurwa kunzi vani kuita zvinhu izvi ndobva wadonawo ipapo ndokutanga kurwara ipapo. Asi ndinoti mhuri yeZimbabwe nguva yakadonha mai ava vanga vaine mwana wavo anokwanisa kuita 11 years ari mwana musikana angaenda kuchikoro sezororo kudaiwo akaenda kuchikoro asina uniform nokuti vanozvidza zvavaidzidza kuchikoro ikoko ndiye akazama kubata mai pavakadonha ndiye akazama kumutsa mai vake kuzama kuti vanhu vepamusika nevanhu vese vakanga vari parufu rwemunhu uyu hapana akabatsira mwana uyu kusvikira paita wanango zoti tsvaga pane mapurisa padhuze ukwanise kuvaudza kuti mai vangu vadonha panapa ndo paakaenda ipapo mai avo vakadonha vakaita 3 hours vari ipapo pakazouya vamwe vanhu vanga vasipo parufu ndo vakazozama kuti maregere mati mwana fonera mai idzi kumba kwenyu unodziziva here vakafonera baba vacho vachibva vazouya mai avo vachibva vatakurwawo zvakare but vachibva ipapo vakabva vatera kutaura vega vachitaura vega kuti ndaisaziva kuti zvinourayisa ndinokumbira ruregerero nokuda kwezvandakamboita pano ndine zvandanga ndakaita pano ndiri kukumbira kuti murume wangu akwanise kubvisa zvinhu zviri musafu yangu zvaita kuti vamwe vanhu vanozotengesa pano vasatengesa varware. So
murume akati achisvika akangotakura zvinhu achibva enda nazvo kumba akamhanya nokutakura mukadzi achibva endeswa kuchipatara mukadzi achisvika kuchipatara ndobvafawo. Pangazivikanwa here kuti zvinhu zvanga zvichitaurwa kuti zvinofanira kubviswa nomurume wangu zvanga zvichipaka kuti vamwe vaida kutengesa panzvimbo iyi varware ndezvipi? Regai katinzwe mashoko kubva kuvasagura vedu veBoss Chickens. Right, manga muchitaura kuti amai ava vadona mwana wavo achibva aidza kuvabatsira. Hapana kana wani akauya. Vaichema nevanotengesapo hapana kana wani auya ipapo ende vanhu vaiimba zvinoratidza senge zviri kuitika ipapo. Vari kuziva zviri kuitika ende vane kupomera kwavaiita. Asi baba vakazosvika ipapo amai vakazokwanisa kutaura kuti ndaisaziva kuti zvinhu zvakaipa asi ndiri kukumbira kuti murume wangu kana kuri kuti ndichararama andibvisire zvinhu zviri mustafu mangu zvaita kuti munhu asasvike pano. But murume paakasvika akanzi nevamwe zvinokonzeresa takurai stafu muende nayo. Ende murume akati kunyange kuri kuti pane zviripo handichazivi kuti kutaura kuti mukadzi wangu dzimwe dzenguva ndokurwara kwacho zvimwe zvenguva hamuna chinhu chirimo handikwanisi kutarisa kaunda seni kuti handikwanisi kutengesa pano asi chandigona kuita kutakura midziyo iyi nokuenda nayo. Chokutanga ndichasutsa hangu mudziyo vachiudza vanhu asi ndombomhanya nemudzimai kupi kuchipatara achosvika nomukadzi kuchipatara mukadzi achibvafu nematambudziko. Asi amai ava vakatodavira kuti ndo vaikonzeresa kurwara. Vakati ndinakonzeresa ndaisamira munhu padhuze handiri munhu anouya padhuze. Vanhu vaiimba vachiti tinozviziva ende mai kubva pakutanga vakati handimirirwi padhuze chikonzero inini ndii ndakavhura pano. Vanhu vabvunza inga wani panosvika vemutemo tese tinotiza wani kwose muchidiro nyipa nyuma ukasvikanzi handina kuramba titengesai but haufanira kugara padhuze neni. Mungaziva here kuti amai ava vanga vakura sei? Mai ava kana singakanganisa vanogona kunge vari kuma55 vichidzika pasi vangasina kukura nekuti iwo vane vana vatatu. Endi vanhu vafa kana kuti vanhu vakuwara kubudikidza kane mabasa amai ava pavanotengesera vanhu vangani? 3 vakafa pakutanga kwozoita 4 wokupedzisira then mwana umwe akaita sei akarwara ana mai vari ipapo vakabva vaenda hana kudzoka ende havana kusvika mashoko ekwenzi akakuwara and then akatanga kufa akafanira kutanga kurwara gumbo achibva atoenda hana kudzoka imutare. Munoti kudini kuZimbabwe izvozvi mama ava vakatoshaya ende vanhu vandiri kutaura vese ava vari kumamoshari vese ro vaviri wokupedzisira uyu naamai vacho.